vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapindamo mamessages edu tadzoka takakubatirai message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano paplatform penyu and I am hoping kuti nyaya yangu ichakwanisa kubatsirawo uyo mukomana uyo arikuti iye arikudanana nashuga mama vake avo varikuti vari kuda kuurayisa murume wavo so that vange vachizova vose. Ininiwo ndine hanzvadzi yangu uyo kuti tichamuona isu handitombooni ende kana ndiri seni zvangu handichatambokwanisi kuti ndirambe ndichingoenda kunomushanyira kujeri because zvavanoita muno muSouth Africa kana uri musungwa haugare pajeri rimwe chete, saka vanopota vachishiftiwa. Ndakambotanga ndichaitawo patience yekuti ndaenda ndichinomuona but nekudawo kwekuti vanongogara vachingomuvwa from one place to another, ndakabva ndazotongoona kuti ini handichazvikwanisi plus nemastress chaiwo because ndaiti pose apo pandaenda kunomuona aibva atanga kuchema achiti sisi ina handina kana mhosva. Munozviziva kuti handina kana mhosva ende ichokwadi ini ndinozviziva kuti iye mhosva haana, but mhosva yatingatoti ndiyo mhosva yaainayo imhosva yekuti iye akadanana nemukadzi wemunhu, but at that time achizonosvika pakunodanana nemukadzi uyu muSouth African, iye mukadzi uyu ainge ari pakati pekunetsana nemurume wake ende vainge vakatoita divorce, mapepa ainge atoripo. Saka iye manje ndopaakabva achizotanga kudanana nemukadzi uyu. Vakadanana kwenguva yakati rebei. Ini ndaingogara ndichingomudza kuti budi dai masiyana nazvo izvi zvamuri kuita zvekudanana nemukadzi uyu, dai anga achibva kuZimbabwe taiti zvimwe kuda. Apa iye mukadzi uyu ainge akamboroorwa neumwe murume uyu ainge achinzi ainge aine mataxi 10. Saka ndaingogara ndichingoti budi munombonyatsokuvaziva here vanhu ava vemataxi vanokwanisa kukutsvakirai vanhu vakakuurayai, but iye akangoti munhu wangu ndinomuda naiyewo anondida ende haambofi akatendedza murume wake kuti ange achindikuwadza nekuti iyewo mukadzi wacho vabereki vacho navo vane mataxi akawanda. At that time zvainge zvichitonzi vainge vaine mataxi anotosvika kuma20, baba vacho variko kuKZN uko. Saka ndakazongosiyana hangu nazvo ndikatonzwa zvava kutonzi ndava kumboenda kunoona vabereki vake vanhu ndokubva varoorana. Saka takazvoti zvimwe kuda he is safe. Then ndo pakazongobuda nyaya yacho ichinzi murume wacho uyo ainge ambori muroora wangu hanzi ainge akapondewa, and at that time paakapondewa takangofungidzira kuti zvimwe kuda inhau yekuti ipapo pacho pavakazama kuhaijeka motikari yake iye ndokubva azorwidzana nevarume vaya avo vainge vachimuhaijeka, tikangoti ndokusaka maybe akazopfurwa nepfuti. But chatainge tisina kuziva at that time ndechekuti murume uyu yainge isiri hijacking attempt yainge yakaitika, but iye ainge akatourawa before nemahitman. Then ndokubva vazoita sekunge ainge aitwa hijacking attempt. Saka pakazotanga kuitwa tsvakurudzo dzacho idzodzo, ndo pakazobuda nyaya yekuti this was not a hijacking attempt but it was actually a hit yainge yakaitwa ipapo. Saka pakazotanga kutsvaka vanhu vacho avo vainge vachinzi ndivo vainge vakauraya. Ende chinotirwadza semhuri ndechekuti panguva murume uyu paakaurawa iyo hanzvadzi yangu ainge ari kumusha, but akazoti adzoka achibva kumusha ndokubva azosungwa. Iye anoti akapiwa pfuti nemukadzi wacho akabva anzi pfuti iyoyo aifanira kuti ange achizoenda kunoirasa. Saka zvino akazoti ari munzira achienda kunoirasa ndopaakabva azomiswa nemapurisa, akabva azobatwa aine pfuti iya. Ndokubva azobvunzwa kuti pfuti iyi ndeani, une license here yepfuti iyi yawakabata? Iye ainge asina kana license, ndopaakabva azosungwa. Saka pfuti iya yakazoti ichinoinvestigatewa ndopa zvakabva zvazoonekwa kuti ndopfuti zvekare yainge yakashandiswa pakuuraya murume uya wemukadzi uyo waainge achigara naye. Saka iye paakataura nyaya yake achiudza mapurisa kuti ini ndangobatiswawo pfuti
apa ndiri kutobvawo kuzimu, handitomborina kana wiki kubva zvandakabva kuzimu. Murume uyu paakatourawa inini ndanga ndisitombori muno muSouth Africa, saka sezvo anga ari munhu ainge asina kana passport kuti ange achiprova point yekuti ainge ari kuzimu, there was no way he was going to prove that point. Ndokubva tazotofonerwa tichitoudzwa kutoti mukomana ainge atosungwa. Takambozama kuti tinge tichiunganidza mari because painge pachinzi tinofanira kuti tinge tichimutsvakira lawyer, ende mukadzi uya ndiye wataifungidzira kuti achatibatsira sezvo iye ari munhu ane mari, atori millionaire zvake, but mukoma akangoramba akanyarara. Ndaiti ndikamufonera so ndichichema aitosarudza kutodropa call yangu over anditi I am rushing somewhere, there is a business meeting where I need to go to. Saka aibva atongodropa macalls angu. Mukomana ashi even kumacourt ainge asingambouyi, kunyange zita rake rainge riripo pastatement iro rakapiwa kumapurisa nehanzvadzi yangu kuti iye ainge akapiwa pfuti iyoyo nemukadzi uyo waainge achidanana naye, but haana kana kumbogara akainvestigatewa kusvika muzuva ranhasi. Hanzvadzi yangu iyo ndiyo iri kutongopika jeri racho iroro. Saka iye paakaenda kumusha ainge achiti ainge ava kungogara achingorota mamwe mazihope achita sekunge munhu ari kuda kupondewa. Saka akabva azomhanya kumusha ndokubva azoenda kune vamwe sekuru vedu, saka ivo vanoitawo zvekun'anga. Saka ndo vakabva vazomupa mimwe mishonga yekuti ange achizoshandisa, ndopaakazodzoka zvekare kuno kuSouth Africa ndokubva azosungwa. Saka handizivi kuti tinokwanisa kubatsirikana sei, ende ndinoda kungoyambirawo mukomana uyo kuti mazuva ekutanga ndaitombova netarisiro because taitoudzwa kuti kana mukaenda kwakati munokwanisa kubatsirikana, but after so many years kana ini wacho I have lost all hope zvekutoti kushanyira hanzvadzi yangu handichade kumushanyira, nekuti pose pandinoenda kunomushanyira ndinobva ndanzwa imwe pain isingaiti, ndinonzwa pain isingaiti, handidi kana kukunyeperai hama dzangu. So in my mind ndakatongozviudza kuti kwandiri ndotongozviudza kuti iye hake akatongofa so that ndinge ndichizokwanisa kuhila, and I hope kuti nyaya yangu iyi ichakwanisawo kuva sort of like a warning kune mukomana uyo ari kudanana namadha avo vaari kudanana navo. All that I want to tell him is that unokwanisa kunyura, because ipapo takazonzwa kuti nyaya yainge iripo ndeyekuti murume uya kufa kwaakaita hanzi pane mari dzavo dzedziya dzavanoita muno dzekuti kune malife insurance. Saka mukadzi uyu hanzi ndo mari dzaakazotageta idzodzo. Saka vazhinji vainge vachingoti akangoshandiswa hanzvadzi yangu, ende nanhasi uno ndiye achiri akatsikirirwa nenyaya. Ende pose apa chaimbondipawo rushingi inhau yekuti ndaiziva kuti hanzvadzi yangu ainge asitomborina kana mhosva, but arimo mujeri imomo akabva azokonfesa zvekare kwandiri akati sisi pandakapinda muno mujeri it seems as if mukadzi uyu akabva azobhadhara magangsters, because iye anoti arimo mujeri kudaro ndo paakabva azomanikidzwa kuti ange achizorwa nomumwe murume. Saka iye anoti mazuva ekutanga ndaingovaregedza vachindirova, kuzosvika rimwe zuva hanzi paakazodzidziswa kuveza toothbrush neumwewo musungwa ndo yaainge ava kugara ainayo toothbrush iyoyo. Saka anoti nerimwe zuva akazoti atakwa nemamwe magangsters ndokubva azobaya umwe wacho pahuro. Iye achitaura anoti hanzi uyo wacho waakabaya pahuro hanzi toothbrush iya hanzi yakaita zvekunyura ndokubva yavhunikira mukati. Anoti murume iyeye akangopedzera kumuona achigwinha pakazopinda macorrectional officers, then ndokubva azotorwa akabva azoendeswa kwake oga. Ndo zvaakandiudza izvozvo, but iye ndakamubvunza ndikati munhu iyeye uneshuwa kuti haana kufa here? Akabva ati kwete, aiwa kana kuri kufa haana. Saka handizivi hangu kuti ndo chokwadi chaakandiudza here kana kutoti imomo mujeri macho akatouraya zvake munhu mujeri imomo. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, kana wakambodana nawo nembinga dzechikadzi
please come to my inbox and tell me your own side of the story. Kana kuti iwe une mukadzi wainge uchidanana naye kana makamborongawo kuti murume wacho anofanira kuti ange achifa, come to my inbox and tell me your own side of the story. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndiri munhu uya wekuti ndakangoberekerwawo mumhuri mekuti tiri vanhu vanotongofarirawo zvegambling. Saka pamba pedu ndo painge patori pabase tichikura, because baba vangu nemadzikoma avo vainge vachingoita izvozvo zvekutamba makasa. Saka pamba pedu painge paine chishabhini zvekare ndo painge pachiita zvekutambwa makasa. Saka ndakatongozvifarira kubva ndichiri mudiki. Ndakazoti ndati yarukei pandakazotangawo kushanda ndainge ndichingotevererana nemakasa, ende ndikatoona kutoti chipo chacho ndainge ndiinacho. Ende zvinotonzi sekuru vedu hanzi munhu uya wekuti vaitozivikanwa kuti kana vakabheja vaitohwina chete. Saka ndakabva ndanzi shavi iroro rainge rigere pana sekuru vangu apo pavainge vachiri vapenyu, hanzi ndo shavi rainge rigere zvekare pandiri. Mukomanashi ndakambotanga ndichapinda mune mamwe mashops ainge achiita zvekubheja kudzamara ndazotobhaniwa ndichinzi handichatendedzwi kubheja apo pandainge ndichiri kuzimu. Saka pandakaona kuti zvekuzimu zvainge zvava kundidhakwira, ndo pandakabva ndazofunga kuti it is far much better kuti ndinge ndichiuya kuSouth Africa. But pane mumwe mundara manje uyo wandainge ndichiwirirana naye, ndakabva ndazomuzivisa kuti izvi ndo zvandainge ndasarudza kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa. Akabva ati iye ainge achida kundipa imwe ring, akabva anditi ring iyi yandiri kuda kukupa iring yekuti ichazokubatsira, but ring iyi unofanira kuti unge uchizoipfeka nguva dzose, ende ring iyi ndo ichakwanisa kukupa lucky paya pakubheja unogara uchingohwina. So akazoti kana ukaita mari kuJoni ikoko ndikuda kuti unge uchizouyawo uchizondibatsirawo sezvauri kuona kuti ndiri kutambura. Ndikabva ndati nhai sekuru, ko wai musingashandisi mishonga yacho iyoyo kuti munge muchibheja loto movha mangohwina? Akabva ati hazviite kuti inini ndinge ndichibheja loto nekuti n'anga haikwanisi kuzvirapa. Ndokubva azondipa mushonga uya. Akabva ati muzukuru, mushonga uyu wandava kukupa iyi ndio inonzi nhaka yanguwo yandakasiyirwa nemadzitateguru angu. Saka mundara uya akabva azondipa ring iyo yaakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichingogara ndakaipfeka. Nanhasi uno ring iyoyo ndinogara ndakaipfeka, but pachigunwe chihombe ichi. So ndakabva ndazouya kunoko kuJoni. Ndichisvikirawo kuno kuJoni ndakabva ndazotanga kushanda pane rimwe prazi apo painge pachiitwawo zvekutambwa makasa. Ndaihwina zvisingaiti, then ndokubva ndazointroduciwa kune izviwo zvekutamba ndainge ndichihwina zvisingaiti. Ndo pandakabva ndazotorwa neumwe mudhara muSouth African akabva ati andei mutauni. Zvino takati tava mutauni muya ndo patakabva tazochitanga manje kubheja, ende achitondidzidzisa kuti kuno kuSouth Africa kunobhejewa sei. Mukoma ndakabva ndazotanga kuita mari, but mukunoita kwangu mari ndakabva ndazonakirwa nerunako rwevana vemuno muSouth Africa, zvekuti ndaingoti ndikahwina ndaibva ndatora vasikana vaviri kana kuti vatatu. At that time ndainge ndava kungogara kuhotel. Ndakaita nguva yakati rebei ndichigara pane imwe hotel ndichingorarama nekubheja chete, ndichipinda mumakasino ndichibheja. Apa ndinenge ndasiya musikana uya uyo wandinenge ndakabhuka ndokomusiyako kuhotel. Saka ndaingoti ndikangobata mari ndobva ndadyiwa kamari kaya kose kuzonosvika pekuti mari yacho yakazotanga kunetsa, because mushonga uya wainge uchiita sekunge wainge waexpire. Saka by the time pandakaona kuti mushonga uyu wainge waexpire, vasikana vose vaya vainge vachiita sekunge vanotondida zvekudaro, vasikana ava vakabva vazondidhampa. Ndakaita zvekutodzingwa pahotel ipapo mushure mekunge ndatadza kubhadhara mari. Apa ndainge ndisisina kana kujairira kushanda. Ndokubva ndazoti ndikati regedzai ndinge ndichimbodzokera kumusha ndinotaura nemudhara uya. Saka ndakazotora kalast money kangu ndokubva ndakwira mubhazi ndikabva ndazodzokera kumusha. Ndichisvika kuprazi kuya uko kwainge kuchigara mudhara uya, ndikabva ndazoudzwa kuti mudhara iyeye ainge akauya akazotorwa nevana vake, because mudhara uyu iye ainge akasobva kuMozambique a very long time ago. Saka hanzi pose apa
vana vake vainge vachimutsvaka. Ndakamutsvaka mudhara uyu. Saka mudhara uyu kunyange senemu yake taingomudana tichimuti mudhara bhanda. Saka ndakatombofamba kumapurazi ikoko ndichitsvaka mudhara uyu but ndikamushaya. Nanhasi uno mudhara iye ndichiri kumutsvaka. Tainge tichingovati sekuru bhanda chete, handina rimwe zita ravo randinoziva. Saka ndakati ndatadza kuvaona, saka ndakati ndavashaya sekuru ava. Ndopandakabva ndazoenda kune imwe n'anga iyi manje yakabva yazondiudza kuti ringi iyo yandakapiwa navo sekuru bhanda, ringi iyi iyo yainge yakapanduka. Pose apa ndo yainge ichivatadzisa kuti vange vachiwanana nevana vavo, because it was more like a sacrifice yavainge vakatoitawo sekuru bhanda ivavo. Saka vainge vakatorasirira iyo ringi iyoyo yavo kwandiri mushure mekunge vaona kuti yainge yakazopanduka kudhara. So ndikabva ndazobvunza sekuru vaya ndikati, zvino sekuru ndoita sei? Sekuru vaya vakabva vazoti ivo vaikwanisa kundibatsira but ndaifanira kuti ndinge ndichizoteura ropa remhandara. Mukoma handidi hangu kukunyeperai, sezvamunongoziva kuti mazuva ano mhandara dzava kunetsa. Ndakabva ndazotageta chimwe chana icho chainge chiri muform 2. Saka chimwana ichi ndakabva ndazochinyenga ndokubva ndazochiratidza mari ndikabva ndarara nacho. Saka ndakati ndapedza kurara nacho ndokubva ndachiperekedza kumba kwavo, then inini ndikabva ndazomhanya ndichienda kumba kwasekuru vaya ndisina kana kumbogara ndageza ropa riya. Ende ndakatomeka shuwa kutoti ropa riya rinobuda munhukadzi apo uchangomubvisa kumhandara. Ndakameka shuwa kuti rasarira pandiri. Saka ndakabva ndazoenda kuna sekuru vaya. Ivo sekuru vaya ndo vakabva vazopukuta manje tsvina dzose dziya dzainge dziri pasikarudzi yangu, vakazotora chidhende chiya ameno kuti vakazochita sei. Vakabva vanditi vainge vachida kundipa mamwe maringi, vakanditi maringi awa iwo ndiwo ainge achazondichengeta. Saka ivo sekuru ava vakazondipa maringi anokwana iwo kuita 12. Ende vakanditi kweupenyu hwangu hwose kana ndichiri kuda kurarama ndinofanira kuti mwedzi woga woga ndinofanira kuti ndinge ndichiwana musikana uyo anenge achiri mhandara. Kana ndawana musikana iyeye ndinofanira kuti ndinge ndichirara naye. Then vane dzimwe mhiko idzo dzavakandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizodzidzadzikisa mushure mekunge ndarara naye. Mhiko dzacho hadziite kuti ndinge ndichizodzitaura pano nekuti ndinenge ndava kuzofumura zvinhu zvacho zvandakapiwa nasekuru. Saka zvinhu izvi zviri 12 kudaro zvikwambo izvi chimwe nechimwe chine mwedzi wacho wekuti chinenge chichindichengeta. Saka izvo zvikwambo izvi ndinofanira kuti ndinge ndichizvipa ropa. Zvinenge zvichida ropa riya rekuti mukadzi kana kari kekutanga kake kusangana nemurume pabonde, ropa riya raanobuda. Saka ndinogara ndiri bhizi, handidi kukunyeperai. Pandakatanga kuita zvinhu izvi ndaiziva kuti kana ndikatambirawo kumakoleji ndaikwanisa kuwanawo mhandara, but iko zvino zvimukoma handidi kukunyeperai. Ndinokwanisa kutosangana pabonde nevasikana avo vandee ndichidanana navo vanenge vari kumacolleges vanotosvikawo kana kuma10 or more than 10. Pa10 hwavo unotoona kutoti panenge pasitomborina kana anenge achiri mhandara. Mukoma nashi kuti ndinge ndichiwana mhandara zvinototi netsei, but kuti inini ndinge ndichitorarama ndinofanira kutoti ndinge ndichisangana pabonde nemhandara each and every month for 12 good months. Ndinofanira kuti ndiwane 12 mhandara idzo dzandinosangana nadzo pabonde. Kasekuru ava vakanditi mwedzi wekutanga kana ndikashaya mhandara yekurara nayo, mwedzi unotevera zvekare ndikashaya imwe mhandara, then kana ndikazoiwana mhandara iyoyo inofanira kuti inge ichizofa kuitira kuti ropa rake ringe richizonwiwa nazvo zvinhu izvi. Saka ndo machengetero acho azvinondiita mukoma. Ndarara nevana vevanhu vakawanda. Kubva ipapo zvinhu izvi pazvakapanduka, nhamba yevasikana vandarara navo ndichivabvisa kumhandara yakawandisa. Ende kazhinji ndinowanzokuoparita pasocial media mukutotaura nemunhu ndinowanzotanga ndamubvunza kuti saka iwewe uchiri mhandara here? Then akangogara andiudza kuti iye imhandara, then ndinobva ndamupa rumwe rudo rwekutoti kana iye ega anotoona kutoti ya munhu uyu anondida zvekurevesa. Kana kutoroora handitombozezi kuroora munhu wandee ndichiziva kuti uyu ndikuda kuti ndige ndichizomuchekeresa. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Handiziviwo kuti gore iro rekuti ndichazoti zvechokwadi ndashaya mhandara dzekurara nadzo chii chichazoitikawo kwandiri.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi mwedzi woga woga ndinofanira kuwana mhandara yandinorara nayo. Zvakaoma hazvo veduwe.